Inini ndiri munhu anorwara zvinozivikanwa neZimbabwe yese kuti comic pastor anorwara. Ndichirwara kudaro gore rechitanga takanzi pachapera 100 days zvinhu zvinenge zvanaka. Isusu vanorwara tikatotarisira kuti panopera 100 days zveshuwa zvinhu zvinenge zvanaka. Ini ndonzwa makumbo. Zvino kupera kwe100 days there takunzi isusu vanhu vanogara kuEpworth tofanira kuburukira kuCoca-Cola. Tikaburukira kuCoca-Cola kuye tozofamba netsoka kubva kuCoca-Cola kusvika mutown. Like isusu tinotenga mashops ari kunanakaguru kure kubva kuCoca-Cola kwacho ende tikurwadziwa. Saka isusu toda kungotaurawo neavo ariko wanyowani kuti haipapo mune matiomeserawo isusu sevanhu vanofamba nemota dzeruzhinji. Ende musaite zvinhu zvekuti vanhu vanozofarira mukomana mudiki uyu, nekuti vanhu vakangoramba vachifarira mukomana mudiki imimiwo mune mapa mahwani, nekuti vanhu vanodai mukomana mudiki wedu transport operators vanhu vari kumufarira nekuti iye anotimiririra kuti tirambe tichipaka mutown. Saka tirongorwadziwa. Tiri kuti isusu nzvimbo dzirimo dzakaita sezvimapakedi zviya zvinongoswera zvakangopakwa mota pasina zviri kumboitika. Dai vatipa idzodzo nzvimbo izvozvo tazviita marengi pane kuti vachiswera vachingesa mota 5 unogona kuona mupakedi mune mota 5 chaidzo. Asi makombi achinzi haana pekupinda. Saka vakazvishandisa izvo kana vana South Africa kwese kwatakambogarawo. Nzvimbo idzodzo dzinotoshandiswa semarengi, mota dzichitopaka makombi achitoita queue imomo mupakedi achitotakura vanhu. Totenda.